nyanga iyi kunoendiwa ngeune mari pene, une mari because dai wakati ichi usina mari urapwa ngemari yakarapwa chini, yakarapwa vanhu ava yakauye kobudise chini, kubudise mashoko aya because apa wakauye kofemba kuti azwe kuti hai munhu ndiani unozviita uyu uchopuwe mwombe. Saka dai mambo akazoti vanhu vangu ndochiti vanhu vangu vochirapwa ngemari yemwombe iyani yakabviswa, vanhu vakachirapwa ende hapana wakarapwa. Vane mari dzavo vakatozi ngavaende korapwa, unopuwe tsamba pasabhuku oende korapwa. Ndo matsananguriro azvaiitwa. Saka ameno usitorina mari wotofa zvakalodha. Asi isusu tiri vamweni vachonawo vari kutotambudzika ngezviro izvozvo asi hatina mari dzekuti tochidini. Inini watori murume wangu unotoiginowa because pandakatomborwara ndiripo pamba ipapo wakatombandiginowa, ndomutsanangurira zviri kudai asi zviri kuti zviri kuzi nhingi unozviziya wakatotaridza kakundiginowa kake. Saka hama dzaMwari ndibatsireiwo because uri nherera usina mai vokuchemera hakuna, vakashaika, baba vatava nomwe mukadzi. Saka motoziva pakadaropo kuti wako hama yako apapo unonga watava munhu wese wenyika. Saka tibetsereiwo, inini hangu saidhi rangu nombaati ndibetsereiwo because pane vaiti panzi iyei munhu waifana kudini kurapise vanhu because ndiye wakazviita, waifana kurapisa vanhu. Manje vanhu vakazi ngavachibvisire mari dzavo ma100 inokwanisa, asi matsanangura ndaita apo kuti vamwe vacho tinoshayiwa mari, tashayiwa mari kwakuchiita sei mani. Zvinezvi ndiri murodhi hangu kuti nditaure mashoko akawanda, handisi kuda kuti vanhu vazondizwa kuti ndiri kutaura nyaya dzei. Saka ndozotaura ndaapamba. Musana ingati ndandiginowa inga ndiri pamba pemunhu pandainga ndaenda kotsvaga vhidhiyo rakati rebei. Vanhu vacho vaitora mashotsi harizi kureba asi ndatosvika pasina kwatozi ndimai vacho kwanzi chifupi hachina kureba. Chimwe chacho paiise musagi mapendi ena mudzimai uyu waiite chiitiko ichochi ichi. Ndaitotaurira hangu pakuti paya pane vaya vanogona kudini kubetsera mahala, kubatsirawo mweya waMwari, kubatsira mahala. Ndo vandaitaurira hangu apapo, ndo pandaitaurira kuti vanhu vadini vabetsereke because isusu vamwe vacho hatimbarina mari, hatidi kunyepa. Apa kwakazi ma100 pamunhu wani. Saka tibatsireiwo ipapo. Zvandaitaurirapo ndaitaurira kuti pane vamwe vasi vakadai ndini vanotame mari, vanoshayiwa mari yacho kuti vaende kobvise mari because vakati kwazi umwe naumwe unofana kubvise mari. Apa mari apa handichazivi kuti waifana kuibvisa ndiani, ndiwe murwere here kana kuti ndiye munhu wakabatwa, ivo vakabatwa nemhosva vanofana kurapise vanhu. Vanofana kurapise vanhu because mari iya haisi haifana kubviswa tisuka varwere. Paunobvisa mari yekuti hai uzvirapise paipai unonga wazvizwa uri wega, ndopaunozwi tsvake jana rakati ndokurape wapedza wotibhadhara. Izvozvo zvinomboreketika, kwete kuti munhu wacho akabatwa iye kana kuti aiziye mishonga dzacho dzokuti hai zvipere, kana kuti nyora idzodzo dzakatemerwa vanhu because kunozwa vanhu vakatemerwa nyora idzodzo dzodini dzochekwa dzozwini vanhu voone kurarama mune zvakanaka. Ndo zvandaidawo kuti ndidini nditsanangure ipapo, nditsanangure because vanhu tiri nematambudziko akasiyana siyana. Vamwe tinoshaya mari, vamwe tinowana.
because waifana kutobvise mari obviously zvinge wakabatwa nemhosva kurapise vanhu because handichazivi hangu kuti vakatemerwa uzi vanofana kuzini vanofana kuitwa sei asi kana tikaramba takabatana pamhepo kudai ndichazomuudza ndazwa kuti zvinhu zvakamira sei because izvozvi zvakangoti dii zvakaitika paane wiki zvaitika zvatorwe n'anga zvazwini asi zvakangoti dii handizivi kuti vamusikani wacho vakadeedzwa here saka mukazoona munhu akuzotaura uye munhu unonge achingozvirwadzirirwawo panyama yake kuti munhu azosvika pakuzotaura kuti hei mhuri yezimbabwe tibatsireiwo ngechakati ngechakati zvakanaka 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 ndanga ndichida kutaura nenhau yemapendi apa saka nhau yemapendi iri kubudikidza kudai pakauye n'anga yakauya yakadeedzwa ndisabhuku vanga vachirwidzana ngenyaya yekuda umambo saka vanhu ava zvanga zvichinzi zvina mambo mukati mambo wacho haasi wakabudiswa asi vakatumwa vanhu 2 ava inga vakatumwa kuti vadii vaite basa rekutora mapendi evanhu vechiita zvemubobobo vechifamba door to door varume vechibobodzwa ngemudzimai vakadzi vechibobodzwa ngevarume 2 dhodha remuvhileji munharaunda munonzi matezwa nasabhuku anga ambori sabhuku mazuva apera saka sabhuku wacho unonzi sabhuku chitokonye kwozouya maikiyana kwozouya unonzi pau ndo vanhu vacho vari 3 ivava saka mhuri yezimbabwe tibatsireiwo pachiitiko ichochichi because vanhu vashaya rufaro vashungurudzika ngezviri kuitika munharaunda saka taikumbirawo kubatsirwa because isu vamwe pakanzi wese wakatorwa chipfeko chake ichochichi pendi yake iyoyi wakatogadzirwa wakatoshandwa saka kwanzi mukatoshasha kuita muchadii muchatofa zvakadaro vamwe vacho saka veduwe tibatsirei hapana zvetingaita vamwe isu hatitorina mari hongu varume vedu vari kutotora vakadzi hobho hobho dzimwe nguva ndo chiitiko ichochichi chekutorwa mapendi kuti murume arambe achitora chivamwe vakadzi because murume wangu uri kuramba achiroora saka chichemo chatiri kupawo kuti mhuri yezimbabwe kana kuti vakatikomberedza tibatsireiwo ngechiitiko ichochichi chiri kuitika muvhileji mwamagaa masabhuku magaa saka vanoda kuzouya vachibatsira ngavauye musabhuku mwamagaa masabhuku magaa saka munongobvunzawo muchingotobvunzawo pasabhuku magaa munototsanangurirwa mototaridza pasabhuku sabhuku uchitodeedza vanhu vake muchitobetserawo vanhu because yechi nyika yashungurudzika iyi hakuna kumira zvakanaka vamwe vanhu vari kubleedha every time pane vakatofa mugore rapera vakafa vachitobleedha nemapendi evanhu vakatofa aripo ari kutoonekawo ipapo apo mumadzimba umwe vamwe vari kutopombana ana atete ana mazvarira vari kutopombana kuti aiwo ndounonge wakatora pendi yangu kutopfeka apa haatozvizivi saka chiitiko chaishamisa mhuri yezimbabwe ichochichi inini ndiri umwe wacho une dambudziko irori ndakatorwa pendi rangu asi pane amwawo vhidhiyo randakasendera handina kuriona neremwana wangu apa mwana wangu achiri ne4 years inini ndine 27 years saka chiitiko chinokachamadza chinovhundutsa tibatsireiwo tashupika mhuri yezimbabwe pazvinhu izvozvizvi saka padhe racho pakanzi ngepurisa ramusikana kwanzi vanhu vachaenda kumadzitare kwamusikana
saka ndisati hangu ndakazonzwisa kuti vakazodii ndichazombobvunzisawo ndakuendawo kochera mvura kumamugodhi ndozomuudza kuti chimiro chiripo kwakazonzi zvakati because mhuri yezimbabwe isusu tanetseka. Nditorini ndanetseka pandakagara panapa pari kundipisa. Murume wangu akatsvaga stand kwasabhuku ivavo vaitora mapendi ivavavo. Ndochobva ndapomuudza nhoroondo yandakamuudza kuti pamba panapa ndiri kusangana nemanyoka every time. Handisi kurara nekusangana zvakashata. Saka ena uchobva azvitora kuzviita ingatei zviro zvidiki murume wangu wacho. Uchobva atondivhoisira motoziva zvevarume vanotovhoisa kutoti wazvizwa ndiani zvakazodai. Saka chiro chichida kubuda chinobuda chega. Saka ndaingoendawo kumunamato ndichipohwa mvura ndichiita sei ndichiitwa cheizvozvo. Ndichobva ndazoudzwawo kuti makatorwa chipfeko chenyu. Ndichobva ndazongoita munamato. Ndopandakabva handisini ndegapi ndofunga vaingoita munamato izvozvo because vanhu inga vashungurudzikana. Sabhuku uripo izvezvi wakaudzwa nevanhu muna November uchobva azvinyarara because zvanga zvisati zvakurumbira because vanhu anga achishungurudzika. Inga vakatopuwa ripoti kuti vanhu tiri kutorwa mapendi. Saka zvakazosimudzirwa musoro pane mapendi akazobva aoneka mugwenga musango. Angodururwa because inga sabhuku achaya bemberera kuti wese unoite zvakashata unotora mapendi evanhu taikumbirawo kuti aregere. Uchobva aende kodurura da wakabva aziye kuti ichazonesana nyaya iyi ichazoende kune nyanga zvozodini zvozotsvagwa munhu unenge akazviita. Saka vanhu vacho vakatsvagwa vakabatwa ndo vandataura mazita avo apo ndo vanhu vacho ivavavo. Tapota inini ndiri kutotya ndiri kurwa nehana ngokutotya village inei kuti saka ndochiita mararamirei murume wangu ari South Africa. Asi pachiitiko ichichi ndakazomuudza izvozvizvi ndikatombomuudza kuti zviri kudai baba emwana asi hamuzozvisimudzire musoro. Ndikarwara kwe2 weeks rechi2 racho ndichobva ndazoona moto ndiri mumba mandinogara. Ndochitofambawo kochonzi moto iwowo waidai ukatokuuraya. Saka vadzimu vako ndo vakaita kuti urarame. Saka mhuri yeZimbabwe inini ndiri kutya ndiri kurwa nehana. Murume wangu inga akatomboti tokuchinja stand timbotsvaka pokugara kumwe. Saka mhuri yeZimbabwe ndibatsirei nechiitiko ichichi. Ndanga ndotofungira ndichitoda kupomha vanhu kufungira mweya wekufungira ndo wandanga nawo kuti pamwe ndiana mai guru pamwe ndiana kuti apa hazvisizvoba. Saka inga ndakufungirawo because unotoziva pabarika unenge wakutofungira kuti pamwe ndimai guru nhingi pamwe ndiani apa hazvisizvo. Saka mhuri yeZimbabwe tibatsirei papapa. Tashupika tanetseka. Saka ndichamboenda kuisirwa mavhidhiyo akareba ndizoona kumusendera mozoona kumaona. Pano ndakazwa zuro ichiti kwanzi onawo usazive kuti pamba pake nhasi ndichasvika ari peri kana kuti uchiri kuchikoro because mwana wechikoro.